Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndinoti wa Washington marimira Bojo ngoda kana ndi baba Isabel correspondent with ZBC National FM. Muri Zimbabwe pangoya ndiri panapa kam. Ndiri pambare pamusika ndiri but ndine mukomana wandinaye pano. Asvika ari mukati mekuchema Bojo ndibatsirewo pamusoro pezviri kuitika mukati mandiri. Asi sevarume muri Zimbabwe tinofamba tichivhima kana tichinge tavhima tikabata tinenge toda kunovhiya ndika. Murume wandiri kutaura nezvake uyu kaka. Munhu akafa ndokusangana nemukadzi achishanda ari mukati menzvimbo chivedzera kuti mazowe kumazowe ukaita zvekukorokoza ndo pakasangana nemukadzi aitengesa kusvika vawirirana ndokubva vadanana ndokusvika pakunoita bedroom kana kuti bonde but zvandiri kutaura mhuri yeZimbabwe ndiri kupopora nokuwitnessa handina kuzviita ndega ndashevedza vamwe varume vari panharaunda noumwe utungamiriri kuti mukomana ndipere naye muchimbuzi kana kuti mutoilet patapinda mutoilet ndine zvandaona semitezo yababa yakajairika kunyange vana mai vanotozati mwana achikura mutezo uyu wakanaka wanakunaka mutezo yemurume mamiriro aita iko zvaina kumira mushe yaita senge yakati siyanei zvakanyanyisa kunenge kuzvimba kamwe kacho kati kadiki kuratidza kuti pane zvakuitika ane kodzero yekupopora nekutaura ega chii chakaitika makasimba here mukoma mungataurisa mhuri yeZimbabwe chikunzwai mbijana mukoma chii chakaitika imimi kuti muzosvika pakuti mutezo wamandiratidza uyu umire uri zvaurizvo mune mukadzi wamaifambidzana naye kumazowe ejumbo maini chii chakaitika mafambidzana madanana mukadzi ndakavata naye ndikatanga first kutanga ndikatanga kuona blood plastic ropa iri makariona zuva iroro ikandipapera mazuva tinotopedza kuita bonde musati matopedza kuita bonde manga makutoona ropa manga makadzivirira chii chakazoitika chakaitika ndikuti ndaona ropa ike ndikanza pandichita bonde nemunhu ndikanza mukati meplastic randinaruka mune zvinhu zvirimo kasi inini handisati ndabuditsa mbeu ndichienda notarisa ndikaona plastic mwazara blood haikunzi madrop rangatori blood iye mukadzi michomubvunza akati chii zvikanzi kana ndagarisa isati ndarara nemurume ndovanonza kuita pene zvandokutsakira kana ndagarisa isati ndarara nemurume ndikazorara nemurume ndo zvandinoita yaive mutauro wokureva kuti ari kutozviziva kuti akambozviita iye mukadzi uyo achitaura akabudza here kuti ndire murume akati haana murume right chii chaakazoda kuita akabva ati chima zvikanzi ndiri ndikutsvagire zvandinokwanisa kukupa paireka ndikutsvagire zvandinokwanisa kukupa haana mukwanisa chidudzira kuti zvii ndobva aiti ndakuenda kunotsvaka kundotsvaka ndokuti pakati ndakuda kutsvagira zvokuti uite achibva atorwa pasi saka arwa pasi iwo ukasara ukaita sei ndakasara ndichienda kune shamwari dzacho ndakati kumunya svike ri kuno ndakatobata plastic rangu rine blood kusvika kutorapikira kipina patobuda hatiziziva kuti aenda ezvona izvo ndikuita iye tanzi kana gari asati arara nemurume ndozvandikasati auti anzi ada kundibatsira pasisina saka vamwe vandaishanda navo ndikazi kuti mimi hatisii svika maratidza icho kwadi muri yeZimbabwe muri kuzinzwira mukomana T9 tiri pambare pamusika kam mukomana ari kushedzera kuti anogara mukati meguta reHarare mukati menzvimbo mwana komana akamboroora adi kubvaita vana vaviri but mukadzi kumba hakuna anga ari mukati mekugara mukati menzvimbo achida chikorokoza kupema nekutsvaga mari asi mukati mekutsvaga ukasangana nezvimwe sokuti ndiri kufamba izvezvi ndiri kune zvimwe zvandiri kuita ndikasangana ne$100 yakadona pasi ndinogona kungoinonga hongu mukomana aikorokoza ndokusangana nechimhama kana kuti mhama ndokubva vadanana mukunoita bonde ndo makataka kubuda ropa sezvizvi asi mukadzi akati rega ndikubatsire ndobva arwa pasi achibhatisa vaishanda navo ndo vakazobata vaishanda nemukadzi zvikanzi hatizi kuzokusiyai kusvika matiradza kune mumwe wenu waratidzwa iwewo vakomana wapiwa vadzimai autendea munoratidza munhu wakaenda nani kunoratidzwa kumba kwemukadzi uyu ndakaenda ndini vakadzi varipo 2 makaenda kupi kunogara mukadzi uyu ndakaenda BTC kubhitisi ndokunogara mukadzi uyu ichokwadi here kuti wakanosvika pamba chaipo pemukadzi uyu ndakatonosvika pamba ndikatoona mukadzi akatogara nemurume wacho wakatomona akagara nemurume wachona nyaya wakanoitanga sei ndakasvika nini pane mukadzi anabvitaura nemurume ndikasvika ndiri konaiwe shamwari wakunditiza ndokunditsvagire zvinondibatsirere macho anabvira daira zvikanzi shamwari taurana nemurume wangu ngera ngosota nemurume uri anabvira nemurume wako iwe kanoita una murume ndokundibatsira kwachiro ndikwazodaira murume wacho zvikanzi ndaiziva uchauya handiri zvigumwe zviri kuzvimba anasi zvezviitika sofa ndasvika murume wacho zvikanzi kuti ndikusunungure chamwari ndoda 3 month iwo unobva kumusha kwako kumusha kumandareni Mount Jaroni Matope
ichokwadi muri yeZimbabwe vagari vekumaundari nokumatope iyi live streaming pasi rese rikuona tiri mukati mekutsvaga kuti tingabatsirane sei, angabatsira nekupiwa mombere, angabatsirwa nevabereki vake here kana vainadzo, kana kuti variko vanogona kushevedzera kuti vanogona kubatsira mukomana uyu vagomubatsira. Chatinoda ndechekuti kana vanhu vachizogara pasi vanotaura vakagara pasi, vanhu vese vari mukati mekurarama neupenyu hwakanaka. Akakanganisa vemukomana here kusvika achikombisa mukadzi, akakanganisa mukadzi here asina kutaura kuti ndine murume, akakanganisa murume here akaisa runyuko pamukadzi wake mwana asiri wake. Muri yeZimbabwe ndo nyaya tiri kutaura panapa. Mukomana nyaya tiri kutaura mukomana uyu muri yeZimbabwe ndo zvaari kusvikawo pandiri bhosho ndauya ndiri kutsvaga rubatsiro. Ndo zvandiri muri yeZimbabwe. Mukomana uyu ndamuona akachengetwa nevamwe vanhu vakandimirira, ndazosvika paari ndada kugutsikana kuti zvaari kutaura ndizvo here. Ndapinda naye muchimbuzi chepambare nevarume vanokona kuita 5 kusanganisa vamwe vakuru. Takwanisa kudonedza hembe yake kumutarisa, ndiri kupupura zvataona. Akanganisika. Pamuri kumuona mukomana uyu akakanganisa, mitezo yake haina kumira zvakanaka. So muri yeZimbabwe tingaita sei? Munhu akaroora mukadzi mwana wake here wekuti anogona kuisa zvimwe zvinhu muropa racho. 1 2 mukadzi kana achinge aroorwa anofanira here kuita bonde nemumwe murume iye akaroorwa. 2 munhu kana achifamba mukati menzvimbo murume ukakombisa munhu wechikadzi haana kunyorwa kuti mukadzi wemunhu kana kuti kwete, unokwanisa here kana wazoziva kuti mukadzi wemunhu, unokwanisa here kuti uite bonde naye uchiziva kuti mukadzi wemunhu. 3 iye mukadzi wacho kana ndichinge ndamukombisa ndisingazive mukadzi wemunhu, mukadzi wemunhu akandiudza kuti iye handina murume, ndinoita sei ndisingazive? Saka chauri kukumbira mukomana kumuri yeZimbabwe iko zvinozvi shoko raungada kuisa kuvanhu iko zvinozvi panguva ino nezviri kuitika paurizvo uri kukumbira kuti chii kuvanhu? Uda kubatsirwa. Chaurida kubatsirwa chenizvo unoti iko zvinozvika nyaya kuti iwe ungaporeswa iripo, asi zvairi kutaura zvinogona kuti zvichikuremera. Munhu ari kutaura iye kuti shamari inini ndinogona kubvisa zvinhu zviri pauri izvi, asi ndokunge waine mombe 3 kureva kuti kuporesa kuti uripo izvezvi, asi chisipo ichi imombe 3. Unokwanisa here kuwana mombe 3? Mombe 3 ndikwanisa kudziona kuna vabereki. No, ndedzevabereki hadzisi dzako. Vabereki vako vanokwanisa here kuburitsa mombe idzi vachinopa ivo vari kuti uyatitaure, vari kuti vatitaure. Maonero andiri kuita shamari iwewe uri kuenda kunobira kuvabereki vako here vanhu uri kubatiza tiza uri kunyara kusvikapo kuvabereki. Uchasvika zvarini? Ndichitanga kuti ndatanga kuhwara ndakavafunda ndikavazivisa ndikavatumira mapictures izvo zvikuitika kufamba kwesiku ndikuita kwese. Zvakatanga rini? So pandakwanisa 4 days. Right. Pa4 days dzatiri kutaura idzi iwewe uri kutaura nevabereki wakagara navo here vanhu uri kutaura navo pa4? Why sei uchitaura nevakomana vapa 4? hatisati ndasvika kwavari. Chiri kukonesa kusvika urwere huchiwedzera chii? Chaitika kuti mutanga ndaitanga kuda kuona kunichi munhu akagadzirisa andiriva. So hapasi kudiwa n'anga, hapasi kudiwa muprofita. Muprofita nen'anga yako iwewe ndiye muridzi womukadzi ari kutaura kuti ndanga ndichizviziva kuti uchaita sei, uchauya. So muprofita kana kuti muridzi womunhu ari kutaura chii? Ari kuda mombe andiriva. Saka iwo tsvaga mombe 3. Tsvaga mombe 3 tsvaga mombe 3 mobva maenda. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndo nyaya yanga iri panapa. Tine mukomana watiri naye asvika pambari pamusika akanganisika akakuti mamiriro akaita paubaba hwake. Tapinda naye mukati mechimbuzi. Ichokwadi tazviona kuti akakanganisika sekuchema kwaari kuita, asi ari takadana nemukadzi wemunhu kumazuva emane vachikorokodza. Mukadzi akaramba kutaura kuti zvinhu zvinoitika. Vachipedza kuita bonde akaona kuzvidhirira kwakakaita azara ropa asi aizosinga ari kurumwa. Mukadzi achibva amuudza kuti shamari ndo zvandinoti kana chinge ndatora nguva yakareba usandarara nemurume, kureva kuti mukadzi uyu akutozviziva kuti ndo zvaanoita. Saka mukadzi akabva ndichirega ndibude ndikutsvagire zvimwe zvinhu, uyu akabva afungira kuti no ndikatsvagirwa zvinhu zvindichaita zvakaita sei zvakanaka. Mukadzi achibvaruwa pasi. Vagari vemumazurowe vaanoshanda navo ndo vakazobata umwe mukadzi aita zvekutengesa uyu achibva abata vamwe vachona zvikanzi imimi kana musati matiratidza kune mumwe wenyu hatisi kukusiyai, zvakaita kuti uyu mukomana aende kuBeatrice
kuno vanhu kwakaroorwa mukadzi uyu achisvika kubhitisi achibva noona murume mukadzi uyu akatogara nemurume wake akasvika achitaura achiti iwewe ndakaita onde newe ndapedza kuita onde newe wakandiudza kuti iwewe kana usinge watora nguva yakareba usataurana nemurume ndo zvaunoita asi wakabuda uchiti unomutsvagira zvinhu zvinondibatsira ko watiza wauya kuno kusei murume wacho akashedzera kuti ndo zvakaita nemukadzi wangu ndaiziziva uchanditsvaga akatomupa muenzaniso nomufananidzo wekuti zvipimo zvako zviri kuita sei zvandinoda kwauri mombe nhatu uyu mukomana uyu mombe nhatu iye pachake ahana akuda kunotsvaga kuna baba vake kuti baba vake vangamubatsira nechokwadi mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika mukati menyika ino hatizivi kuti kudana nevakadzi vevanhu zvakanaka here zvakashata here uyezve kuisa runyokwa kana kuti rupawo pamukadzi wako zvakanaka here ko mwakadzi wako mwana wako here Aqui pediu